Yes. Good. Yeah, Rowan Peter is good. Yes. Do dance rinoni kwa masingo. Tango pinda masingo imomomo kuri kuma reserve aiwa. Unongozwa nengoma yacho kuti pano paita Mhande. Kana wapinda mamutare munomu vamwenda kubocha unongozwa kuti paurira chitsimba. Wabva panapo ukapinda mugoyera umu chakando inokumorosa pamakoni unowana zhana waenda Chipinge muchongoyo ukapinda panyanga apa unewa kupiwa njekunje. Aiwa tinozvitenda zvikuru. Right, turowa mchipedzisa mfana time yedu ndo yatiitira narupana. Right, pedzisai. Thank you. Tinozvitenda zvikuru. Pedzisai muchibuda. Ngatomboremako. Ndiye Chikanga Primary School iyoyo. Aiwa tinotenda zvikuru. Heritage Based Curriculum iri kufamba ndiri kuiona. Aiwa tinozvikudza. Yes.